panguva ine kutsakatika kuri kuitika vemauto maZANU-PF members pamwe chete veterans liberation war fighters panguva ine kuri kutoshamisa. Right now tirikuona kuti zuva rimwe roga roga vhiki rimwe nerimwe kuri kuonekwa kunzi vanhu vari kudzokera kumarinda. Ndisandapinda mashoko ari kubuda panguva inoyi, vanhu vachikweshena kuti zviri kunyasa kumboitika panguva inoyi. Don't subscribe or like on the bell icon. Topinda kuozo vanomudanyira vachiti the Zimbabwe National Army C4 Infantry Brigade Masvingo held a funeral parade in honor of the late senior officer, retired Colonel Claudius Makova. The ceremony took place at the 4 Infantry Brigade headquarters and was presided over by Major General Simo Maseko. Retired Colonel Makova, former director of the ZNA Army Public Relations Department, was declared a provincial hero and was laid to rest at his farm in Mokwasin Estates. He passed away last Sunday at Hippo Valley Medical Center after a long illness. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoyi pamusoro pekutsakatika koita retired Colonel Claudius Makova. Panguva inoyi nezviitiko zviri kuitika especially maissues esuccession, panguva inoyi kunyasi kuonekwa kunzi vanhu vakungotarira vachingosiya vachingoti zvinhu the ruling party ZANU-PF nematongero enyika isu hatinei nazvo. Zvazvamukomuka zvakaita ndo zvatangotevedzera, ndo zvatangoita munyika yeZimbabwe, just because vanhu vakada kudzipindira nhau dzanoziva kuti aiwa ziye munhu pasi unobatanidzirwa, ukazosara panguva inoyi vedzinza rako kana mhuri yako yava kuchema. Imbotudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina kumeso chemedu udze mafunguro enyu, usana subscribe or like, turn on the bell icon.